vamuzorera kuti vanhu vada kumuka kuda kumhanya naye sakanzira atendera kumuka vanhu vada totiza naye vazowana mukana nokupedza paipepa pasina mukana vanhu vaidzingwa kuti saka vanhu vaona mukana ipapa saka vatora advantage nokuti vanhu vangotiya kuti achingobva kusitodzi achitotaenda naye uyo akutoendiwa nayo akutoendiwa nayo vatoita bhoda pavanhu kofini apa polisi aichapagona polisi apa ainoshumudzwa machi kubuya mangongo sinjira kumuni madrugs Kwakunovigwa kuti kwakunovigwa kuti koicho chakwe ndikuva kubiya icho chaanodzikiswa nacho kafa icho vananga matika
Numbers 1.